Nick Mangwana auya akashamisa vanhu nemashoko auya anozikanwa kuti Nick Mangwana ndovakomana veinformation and publicity, but vakomana Nick Mangwana tinoona kuti vanoluza aiwa chiremerera chavo nokuda kwemashoko avanotaura anoratidza kuti vanoita sekunge vana vadiki kana vanhu vari incompetent. Sandapinda mashoko ataona kuti panguva inoi vanhu havachamboteereri kana vasina basa nevakomana ava anoti vasubscribe like on the bell icon. Tipinda pahindo ine handa vanouya vachiposta Nick Mangwana aiwa nemashoko anobuda achitaura anotaurwa in courts achinzi Mozambique is done and dusted. We have President Chapo in office. This year we will have elections in the United Republic of Tanzania and the Seychelles. Next year it will be the Republic of Zambia. Everything is looking great in SADC. Zimbabwe government spokesperson Nick Mangwana. Mashoko ari kutaura panapa achiti aiwa taana President Chapo nyika yeMozambique anotaura as if everything aiwa zvakaflowa smoothly, as if all the processes aiva abided by the law and the constitution. Tinoona kuti vakomana vari kuspreada the influence vachiti aiwa isusu seSADC inotungamirwa naThe SADC chairman inotungamirwa naIddi Mnangagwa vari kuda kuspreada influence yavo vachiti isvike kuTanzania pamwe chete nekuseychelles vachiuya vachikorapta vachinoappointa maleaders anozikanwa kuti aiwa anenge achiappointwa zviri unconstitutional zviri pamutemo vakabirira maelections. Toona kuti vanouya vachiendera mberi vachiti gore rinouya zvekare toda kuenda kuZambia nyika Hakainde Hichilema. Tinoda Hakainde Hichilema akagara akatona tsoro yavo yobva awithdrawa tender yanga yakaiswa kuRainform CC yekusouth Africa yobva anoendesa aiwa kuUAE achiti aiwa ndo vakomana vachatipa maelection material nemaballot papers. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Abina kumisi kushemeni tudze mafungiro enyu. Musana subscribe or like, turn on the bell icon.